tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, tichimba kuti makava nesvondo rakanaka. Haleluya. Uye ndichimba zvekare kuti muri kufamba nesu muzvidzidzo zvedu zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe, uye muri kufamba nesu paminamato iyoyi yatinokutumirai zvekare. Ndinokukurudzirai kuti minamato iyi musapinda moga. Tinoda kuti mupinde minamato iyoyi semhuri, makawanda, makaungana. Unganai semhuri, kokai hama neshamwari dzenyu, mopinda vavakidzani venyu nevamwe vanhu vamungangosangana navo, kuda vari munzvimbo mamunogara, kana kuti vamungangokoka vamungawana chero kwamungawana. Uye munogona kana vari kure vatumireiwo, muchivakurudzira kuti vapinde minamato iyoyi, muchitizivisawo kana muri kuungana makawanda, muchitizivisa kuti tiri kuungana takawanda, tiri kwakati, muchitikokawo kuti tikushanyirei. Tinogona kukushanyirai kana makaungana saizvozvo, uye muchitizivisawo kuti mune vamwe vanhu vakawanda zvakadii vamunotumira minamato iyoyi. Toda kuziva kuti iri kubatsira vanhu vakawanda zvakadii. Haleluya. Zvinoziva kuti vanhu vakawanda vari kubatsirika nayo, uye vari kupinda minamato iyoyi. Haleluya. Ndinotenda mufudzi Kristu nokuda kwemukana iwo wavanotipa kuti tigone kusangana saizvozvi, tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana nokusimbisana. Haleluya. Kuti makorokoto tava mumwedzi mutsva wakubvumbi, gore riri kufamba makorokoto. Nokuda kwaizvozvi murangarira zvekare kuti nhasi sesvondo yekutanga yomwedzi tinenge tichadya chidyo, uye zvekare ndo svondo redu ratinopa mipiro yedu yesungano. Haleluya. Asi regai titarire mushoko raMwari. Ndoda kuritora kubva pachidzidzo cherapsodi chanhasi. Kwanzi Gara Wakafara. Gara Wakafara, vaFiripi china ndima yesere. Kwanzi pakupedzisira, hama dzangu, pfungwa dzenyu ngadzigare dziri pazvinhu zvechokwadi, zvakarurama, zvinonakira vose, zvisina chitema, zvinofadza, zvine guhu rakanaka, zvakanaka, zvinorumbidzwa. Zvinhu zvakadai ndizvo zvinofanira kugara zviri mupfungwa dzenyu. Haleluya. Haleluya. Kwanzi unofanira kugara uchifunga shoko raMwari, uchingoona zvakanaka muvanhu. Haleluya. Tatoudzwa zvokuita apo. Kwai gara uchifunga shoko raMwari, uye gara uchiona zvakanaka muvanhu. Haleluya. Gara uchifunga shoko raMwari, gara uchiona zvakanaka muvanhu. Kwai ndiko kuti ugare wakafara. Iwe ndiwe unoda kufara. Uri kuna vamwe vanofunga kuti kana ndikafunga svoto pamusoro pomunhu ndokuti zvindinakire. Hazvikunakiri. Iwe ndiwe unoda kufara. Uyu munhu wauri kufungira svoto uyu, dzimwe nguva haatozvizivi kuti iwe uri kumufungira svoto. Haatozvizivi kuti uri kumufungira hora. Haatozvizivi. Kana kuti nyange ukamufungira zvakanaka, angasatozviziva kuti uri kumufungira zvakanaka. Saka zvingasamukanganisa upenyu hwake izvozvo, zvokuti uri kumufungira svoto, uri kumufungira hora, zvingasakanganisa upenyu hwake. Asi iwe hwako hunokanganiswa, hahuregeri kuti ndiwe uri kufunga. Kwanzi kana uchida kugara wakafara, gara uchifunga shoko raMwari, uyezve
gara uchiona zvakanaka muvanhu. Haleluya. Kuna mwana unoti kwanza ndoita sei kuti ndifare, tatoudzwa. Munhu wauri kufungira hora uyo chirega kumufungira hora kana uchida kufara. Chirega kumufungira hora. Munhu wauri kufungira dhende uyo chirega kumufungira dhende uyo. Haleluya. Chimufungira zvakanaka. Chimuona semunhu kwaye. Ndiko kuti ugare wakafara. Kwa usarega vanhu vachikusuwisa, vangazosvibisa mwoyo wako wakachena, vachizoitavo kuti uone vanhu nenzira isina kunaka, pachinambo chekuvaona semaonerwe avanoitwa naMwari. Gara uchifunga zvakanaka pamusoro pavanhu. Haleluya. Kwai gara uchifunga zvakanaka pamusoro pevanhu. Iri shoko rakajeka raunogona kutobva pano wakunoita. Gara uchifunga zvakanaka pamusoro pevanhu. Mwari vanofarira vanhu, saka vanoona runako mumunhu mumwe nemumwe. Kune vamwe vanobvuma makuhwa avanonzwa pamusoro pevanhu. Makuhwa acho anotopedzisira avapesanisa nevanhu ava. Saka iwe unganzwa zvakashata pamusoro pevanhu, asi vangava vanhu vaunonamata, ava vangava vanhu vaunonamata navo, kana vemhuri yako, kana vavakidzani vako, usagamuchira makuhwa ose iwayo. Kuna vamwe vanofunga kuti kana ukagamuchira makuhwa ezvakashata zvaunonzwa pamusoro pevanhu, vanofunga kuti unenge waorora vanhu vacho ivavo. Hauna kuvaorora, nokuti munhu anotobva achiti ndazozvinzwa kuti munhu yaibe ndazozvinzwa kuti imbavha haleluya. Hauna kuorora munhu iyeye. Haleluya. Hauna kuorora. Kwai pane zvinhu zvinofanira kugara zviri mupfungwa dzedu. Bhaibheri rinotizivisa zvinhu izvi. Ndizvo zvataverenga mundima yatavhura nayo. Saka iwe unganzwa zvakashata pamusoro pevamwe vanhu, usagamuchira zvinhu izvozvo. Pfungwa dzako ngadzigare pazvinhu zvataverenga mundima yatavhura nayo. Ngadzisagara dzichingoona zvakashata mumunhu. Zvakashata izvozvo ndizvo zvinozopedzisira zvava muupenyu hwako. Kwai ukagara uchifunga zvakashata pamusoro pevanhu, izvozvo zvauri kufungira vamwe ndozvopedza zvavo musoro mako. Iwe unongofunga kuti uri kuorora munhu wauri kufunga nezvake. Izvo kana wakutoparadza upenyu hwako. Haleluya. Kuda mumwe angati ko handiti munhu wacho anenge aita zvinhu zvacho, kana kuri kuita upombwe kwaari kupomerwa, handiti waita upombwe hwacho. Hongu waita upombwe hwacho, asi taudzwa kuti zvatofanira, pfungwa dzedu dzinofanira kugara pachiri. Ngativerenge ndima yacho zvekare. Kwai pakupedzisira hama dzangu, pfungwa dzenyu ngadzigare pazvinhu zvechokwadi. Saka unotanga watarira, chinhu chandanzwa ichi ndechechokwadi here? Kuda hongu wakaita upombwe, chakarurama here? Hachina kururama. Chinonakira vanhu vose here? Hachinakiri vanhu vose. Hachina chitema here chinhu ichocho? Chine chitema. Chinofadza here chinhu ichocho? Hachifadzi. Hazvifadzi kuti wakaita upombwe. Chine guhu rakanaka here chinhu chacho? Hachina. Chakanaka here chinhu chacho? Hachina. Chinorumbidzwa here chinhu chacho? Hachirumbidzwi. Saka kana chero chiri chechokwadi, asi nokuti hachirumbidzwi, hachina kunaka, hachina guhu rakanaka, handifaniri kufunga nezvacho. Nokuti chinhu chikangogara mupfungwa dzako, chinobva chatokanganisa upenyu hwako. Chinhu chega chega chinongogara mupfungwa dzako chinotokanganisa chine zvachinotoita muupenyu hwako. Haleluya. Chine zvachinotoita. Ukagara uchingofunga pamusoro peupombwe hwakaitwa noumwe munhu, iwe wakutozopedzisira wamhombwe upombweho, nokuti wakutanga kuona kuti saka munhu angona kutoita upombwe ka? Saka ndogona kutonoita umwe mukadzi apo padivi apo, kana kuita mumwe murume parutivi asiriwo mumba, handiti saka zvinotoitika naye. Inga ningi wakazviita naye, zvinotoitika naye. Urungozvifunga. Wotozopedzisira rimwe zuva iwowo wakutotsvaka kuti ungazviitawo sei. Zvawanga uchipomera ningi ndo zvawauda kutoitawo izvozvo.
zvatopindawo mauri, nokuti zvagarisa mupfungwa. Pfungwa dzinopedzera dzazvigamuchira zvinhu izvozvo. Saka kuti dzizvazvigamuchira, usazvichengeta musoro mako. Ingoona zvakanaka, ungofunga zvakanaka, ukafunga pamusoro patafara, unongofunga zvakanaka, ukafunga pamusoro patendai, unongofunga zvakanaka, ukafunga pamusoro paruneso, zvese izvozvo uri kungoona zvakanaka chete. Ungoramba uchingoona zvinhu zvakanaka. Funga pamusoro pemuchato wake waakaita wakanakidza. Funga pamusoro pemapfekero ake anonakidza. Ukaramba uchingofunga pamusoro pemapfekero ake anonakidza, newewo wakutozochena sahe. Haleluya. Ukaramba uchifunga pamusoro pemuchato wake wakabudirira, newewo wakutozochata sahe. Asi ukafunga pamusoro peupombwe hwaakaita, waakutozopombavo. Haleluya. Saka funga zvinhu zvakanaka pamusoro pevanhu. Kwai asi kuda upenyu hwako hungava hwakanaka, hwechokwadi, hwakamira pachokwadi, hwakarurama, husina chahungapomerwa, huchifadza, huine guhu rakanaka, iwe unozorarama wakafara. Upenyu hwako hwakadaro, unozorarama wakafara. Mafungiro ako ndiwo anoumba upenyu hwako. Ungagara pfungwa dzako dziri pane zvimwe zvinhu, zvinhu izvozvo ndizvo zvinozoonekwa paupenyu hwako. Saka gara wakafara, uchifunga zvinofadza chete, unozopedzisira wava nerugare, upenyu hwako huchifadza chose. Chimwe chinhu chamufanira kudzidzisa pamusoro kuti vamwe vanongofunga kuti ndingagofunga kuti munhu kwaye sei iye asina kunaka, iye ari ano utsinye hwakati hwaakaita. Ukaona uchingoti wanzwa chinhu pamusoro pomunhu watochigamuchira, nyaya haisi yechinhu chaaita. Nyaya ndeyekuti wagara usingafariri munhu iyeye. Nokuti ukaudzwa chinhu chakashata pamusoro pemunhu wawanga uchifarira, hauchigamuchiri. Ndochokwadi ichocho. Ukaudzwa chinhu chakashata pamusoro pemunhu waunofarira, hauchigamuchiri ipapo. Unoti handizi zvazvaitika, ningi, kana hazvigoni, hazvigoni. Nyange ukazowana kuti nyange ukanotaura naye ukati ndizvo here zvandanzwa pamusoro pake, akati ndizvo, haungomanyiriri kuti tokowaro kana kuti wazviitirei. Unongoti chakukanganisa chii? Unongoramba uchingoona sokuti haasiye wazviita, une chamumanikidza, une wamunyengera. Kana ari mubereki akanzwa kuti mwana wake aba, anototsvaka shamwari dzake, anoti ningi ndiye wamufurira. Haambobvumi kuti mwana wangu angagara pasi akafunga kunoba akanoba. Ningi ndiye wamufurira. Saka unotoona mubereki uye akutotanga kutonetsana nevanotamba nomwana wake, asi mwana wake haadi nemhakei unomufarira. Saka ukaona uchingoti ukanzwa chinhu pamusoro pomunhu watochigamuchira, inyaya yekuti wagara uchimuvenga. Saka iri guwa iri rangobudisa zvawanga wachifunga pamusoro pomunhu wacho, kutoreva kutoti wanga wakatotsauka gwara nechekare usati wanzwa guwa iri. Wanga uchingotsvaka pokumubatira munhu iyeye chete. Saka kukasira kubvuma makuhwa unozwa pamusoro pavanhu kunototaridza kuti ruvengo ruri mauri, uno ruvengo, ndo dambudziko racho. Saka nyaya haisi yemunhu wareswa uyu, nyaya ndeyako uno ruvengo. Saka ndo zvaunofanira kugadzirisa izvozvo. Ndosaka uchifanira kugara mwoyo wako wakachena, usina ruvengo, uchingofunga zvinhu zvakanaka pamusoro pemunhu mumwe nomumwe. Haleluya, haleluya. Asi sezvatitaura tati nhasi izuva resvondo rekutanga yemwedzi waKubvumbi, tisati tanyengetera regai tibve tapinda muchidyo. Senguva yose regai tivhure kuna tsamba yokutanga kuvaKorinde, chitsauko 11 ndima ya23. Kwanzi nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi,
itai izvi muchindirangarira. Saka kuti titore chingwa ichocho tochiropafadza, tochimedura pamwe chete, tochidya pamwe chete. Regai tinamate. Baba, toda kutendai nezita raJesu. Toda kutendai nokuda kwomuviri waJesu wakamedurirwa isu. Tinotendai nokuda kwechidyo ichi, nokuda kwechingwa ichi, tinochiropafadza. Patinochidya iko zvino tichipupura kuti tava nhengo dzemuviri wamuponesi, tava rimwe remafupa avo, tava munhu mumwe chete navo, tava vanhu verudzi rwavo. Tinokutendai tokurumbidzai muzita raJesu. Chengetera mumwe nomumwe ari kudya chingwa ichochi pamwe chete neni, muzita raJesu Kristu wakaropafadzwa. Kana anga ane zvirwere mumuviri make, zvose zvinobviswa, zvinobva nezita raJesu. Amen. Haleluya. Ndoda kuti timedure tidye pamwe chete. Haleluya. Ndima 25 kwanzi vakazopedza kurayira vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi, vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Haleluya. Saka kuti titore mukombe uyu tonamata zvekare, tomwa pamwe chete. Baba, toda kutendai nezita raJesu. Tinokutendai nokuda kweropa raJesu rakateurirwa isu. Ropa irori ndo rakasuka nokubvisa zvivi zvedu, ikaita kuti zvigoneke kuti tizvarwe patsva, tive vanhu verudzi rwevamwari, vanhu veropa raJesu. Tinomwa mukombe uyu iko zvino tichipupura kuti tava vanhu veropa raJesu. Vanhu veropa raJesu havarwari, vanhu veropa raJesu havakundikani, vanhu veropa raJesu havakurirwi, vanhu veropa raJesu havafi. Tinopupura kudaro patinomwa mukombe uyu nezita raJesu. Chiropafadza mumwe nomumwe ari kubatana neni pakumwa mukombe uyu nezita raJesu. Chiti hapana chirwere chingawanikwa mumuviri make, hapana chingafa muupenyu hwake muzita raJesu. Baba, tinokutendai tokurumbidzai. Amen. Ngatimwei mukombe uyu. Haleluya. Toda kuchitora nguva zvino yokutenda Mwari, tichirumbidza Mwari. Baba, tinokutendai tokurumbidzai. Toda kutendai nokuda kwechidyo chatadya ichochi, tinokutendai noupenyu hwamakatipa, upenyu hwekugara tichingokunda, upenyu hwekugara takafara, upenyu hwekugara tiri vatano takasimba takagwinya, muzita raJesu tisina chinotitemesa musoro. Tinokutendai nokurumbidzai. Nyengeterera mumwe nomumwe wabatana neni pamunamato uno, taura kuti wakaropafadzwa muzita ramambo Jesu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Hapana chirwere chingauya pari muzita raJesu. Baba, ndinopa kudzo nembiri kwamuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Mwari wakuropafadzei. Muchava nemwedzi wakubvumbi wakanaka. Murambe makatiteya musvondo rino tikukutaurirai kuti mwedzi uyu, shoko ratiri kupiwa naMweya Mutsvene pamusoro pemwedzi uyu ishoko ripi racho. Haleluya. Saka ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana saizvozvi. Mwari vakuropafadzei. Asi hatisati tapedza, toda kumbowana nguva yokurumbidza Mwari, tichinamata Mwari. Kana usina kuponeswa, tichada kuzotaura kuzonamata newe mushure maizvozvo. Saka ramba uri pano. Mwari vakuropafadzei. Amen. Muzita raJesu takakunda, muzita raJesu
isheteso itarine simba Jesu zitarine simbi sheteso zitarine simba Jesu zitarine simba zitarine simba rose zitarine simba rose oh zitarine simba rose zitarine simba rose Jesu zitarine simishete zitarine simba yishete zitarine simba Jesu zitarine simba zitarine simba rose zitarine simba rose Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp
tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira sms pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.